vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume, ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu, and I am hoping kuti vedare renyu vachakwanisawo kundipawo rubatsiro, uye zvekare people are going to pray for me because nditoriwo munhu anotoenda kuchurch, but zvinhu zvandiri kuita I used to tell myself kuti just one more time then I am going to start praying, because zvaizvezvi ndinoti paya kana tiri kuchurch namadam ndinenge ndichingonyepedzera sekunge ndinenge ndichinamata, but hapana kana zvandinenge ndichimboita, hapana kana mashoko andinenge ndichiburitsa, because ndinoti kana ndikada kuburitsa mashoko ndinobva ndatanga kuzvibvunza mibvunzo yakawanda kuti saka izvezvi nezvose izvo zvandinoita Mwari vachati kudii neni. So mukoma zvakaitika ndezvekuti inini pandakauya kuno ndakabva ndazoitawo mukana vekuti ndinge ndichiitawo mari. Ndakati ndaita mari ndokubva ndazotanga kuwirirana neimwewo friend yangu who was my co-worker, ndokubva tazoenda one day akati ainge achida kundiintroduce kune rimwe bhawa, saka paakanditi ainge achida kuenda neni kubhawa ndikabva ndati what do you take me for, saka unofungidzira kuti ndiri type inoenda mumabhawa here? Akabva ati it is a private gentleman's club. Ndokubva tazoenda kuya kulounge kwacho mukoma, ndobva ndaona kuti yeah indeed this was a private bar. Mukoma takati tasvika paya, because painge patongori pamba pekutoti you won't even suspect kuti patori nekabhawa, uye zvekare ndichiona motikari dzainge dzakapakwapo, ndakabva ndaona kuti this was a nice place to link up with other business minded people. Saka ndakabva ndazongoramba ndongoenda kuya ndaingoti kana ndikasvika kuya ndobva ndatotanga kutongonwa madrinks angu no alcohol until ndazotanga manje kunwa doro in secret, and my wife does not even know. Saka ndinongoti kana ndonwa doro paya handinwi doro zviya zvekuti mudzimai anozosvika pakuzviona kuti I am drunk. I just get a little bit tipsy, ndinenge ndatova bo, then I stop drinking, and I am scared kuti maybe in the end I am going to end up being an alcoholic. Dai kwanga kuri kunzi idoro roga mukoma, aiwa zvimwe kuda chaikwanisa kungoti I am just experimenting, sezvo ndiri munhu wekuti ndakazoitawo mari ndachembera. But mukoma nashi paka private bar aka pane vasikana vaya vanonzi mastrippers, ende vakawanda. Pane mastrippers mamwe anobva kuAsia, vamwe varungu uye nevanhu vatema. Saka mukoma mafirst days pandainge ndichiendapo nefriend yangu I never even cared about those women. Saka nerimwe zuva takati tanetsana namadam, then ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichimboenda ndinge ndichinodongorera. Ndakazoti ndasvika paya mukoma ndokubva ndazoaprochewa neumwe musikana ainge akanaka sei, ndokubva atanga kutaura neni, akabva anditi iye ainge asina kana kumbogara aita mari throughout that day. Akabva ati ainge achida kundipa a private strip dance, ndikabva ndati iri bo, ndokubva tazoenda manje. So akazoti ava kundipa that private strip dance, ndokubva ndaona kuti munhu uyu ndainge nditori nemazi feelings naye, ende akangoramba achingokurura nhumbi dzake kusvika azobvisa chivharangozi chake. Ndokubva ndatoona kutoti zveshuwa munhu uyu ainge angosara ari bhunyumunyu. Akabva ati une mari? Ndikabva ndamuudza mari iyo yandainge ndiinayo, ndikabva ndati wanga wafunga kuti tinge tichiita sei? Akabva ati uri munhu mukuru iwe, you know what I am trying to tell you. Ndokubva atotanga kutondikurura nhumbi dzangu kusvika azoisa protector riya pasikarudzi yangu, ndokubva atoya akabva atogara pamusoro pangu, tikabva tatotanga kutoita bonde. Saka kubva zuva iroro ndainge ndava kungoti kana ndiine mastresses angu ndobva ndatoenda ndobva ndatoitwa a private strip dance tichitotanga kutonakirana paya. But mukoma nachi ndakazova too much addicted zvekuti iye manje ainge ava kundichaja mazi prizes mamwe aya ekutoziva kutoti no matter how much she is going to charge me I won't be able to resist her because I was addicted to her. Saka ndakabva ndazotanga manje kuwirirana zvekare nevamwe vasikana vanoitawo stripping. Saka so far ndarara navo vamwe vakadzi vanobva kuAsia, marungu zvekare nevanhu vatema. Pavasikana avo vanoshandapo pakabhawa ipapo handina wandingati uyu ndiye wandisati ndambosangana naye pabonde, uye ndatova neaddiction iya yekutoti
kana ndikangogara ndaona a new face ndinenge ndava kutoda kutoti ndinge ndichitorara nemusikana uyo wandinenge ndaona kuti she is still new in the game. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, because inini mukoma mudzimai wangu I have been keeping this as a secret from her, and I know kuti the day that she is going to find out kuti ndo zvandinoita kuti a husband ari addicted kuma strip dancers awa zvimwe kuda mudzimai wangu, she is going to have a heartbreak such that I won't be able to repair a broken heart again. Saka ndiri kuti ndinge ndichizorwadzisa mudzimai wangu kusvika palevel rakadaro. Ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka ivo vari kuti kunyangwe vari kubasa, hanzi ndakatombopodza ndabatwa ndiri muoffice mangu, hanzi ndainge ndatobva kumeeting ndikabva ndati no one is going to come to my office, vakabva vatanga kuona mavideos, hanzi mavideos avanofarira ndiwawo mavideos acho iwayo emastrippers awo anenge achiacta mavideos acho ebonde. Saka vakati vari busy vachizvitambisa, vachitamba nesikarodzi yavo, hanzi ndo pavakatongokaruka vava kutonzwa kutoti dhora inge rava kutovhurwa. Lucky enough hanzi vainge vakangovhura zipi chete, vakaita yekuburitsa nepazipi. Hanzi when the boss walked in, hanzi ndakangoramba ndakangogara ndigere apo pandainge ndigere, nekuti ndainge ndichitya kuti kana ndikangosimuka chete hanzi sikarudzi yangu sezvo ndainge ndangoita yekungoburitsa nepazipi, bosi vaizondiona ndakadaro. Yei, zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaure navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndine addiction kuma strippers. Ngedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume, ndine makore 27 years ekuberekwa. So far mukoma ndagara nevakadzi ivo vanokwana kuita 5. Saka pandakagara nemukadzi wangu wekutanga patainge tichiri kuZim, because takangoitawo zvekungomitisana patainge tichiri kuchikoro, ndokubva azouya akabva azotanga kugara padeni pemaparents angu. Semudzimai wangu taingogara tichingonetsana mumarriage medu, even patainge tichiri murelationship. Zvinhu zvaingogara zvichingondinetsa kuti ko indava inini ndiri munhu wekuti ndinongogara ndakanetsana nemunhu wangu wandinoda. Ndainge ndichiti paya pandinenge ndiri ndega ndisina naye ndaibva ndanzwa kuti munhu wangu ndinomuda nemwoyo wangu wose, but aingoti so kana ndikangomuona kana akangouya kumba kwedu ndaibva ndanzwa kuti munhu uyu ndinomuvenga nemwoyo wangu wose. Saka ipapo manje ndakabva ndatanga kublema maparents angu, instead of looking deep into my soul, instead of looking at my character, ndakabva ndablema vabereki vangu, ndikabva ndaudza amai vangu shoko rekuti nanhasi uno vanoti pose pandinenge ndiri kumba vanongonditarisa dzimwe nguva vobva vatanga kuyeredza misodzi, because each and every time ndaiti kana ndikaunza umwe mukadzi pamba, then ndaizoti kana ndatizwa nemukadzi uya nekuda kwekarekta yangu ndaibva ndazotuka amai ndichiti imimi amai ndimi muroyi, ende kana mukangogara maona ndikafamba kana ndikangokubatai kuti imimi ndimi muri kundiroya. Saka ivo amai havatombodi kuti hama dzavo dzinge dzichizviziva kuti izvi ndo zvakaitika pakati pangu navo, ndo kamutukiro kacho kandainge ndichivaita mazuva acho iwayo. Saka mudzimai uya akati atiza, ndokubva ndazotora umwe, then tikabva tanetsana zvekare, ndokubva ndazotora umwe. Saka ndaingoti ndikatizwa ndobva ndatuka amai vangu, then ndakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakabva ndazosangana neumwe mukadzi uyo wandakambotanga ndichagara naye, akabva azofonerwa naamai vangu, ndokubva azotukwa naamai, because iye ainge aine kamwe kabehavior ainge akaitira amai vangu pafoni, ndokubva vatukana. Inini ndakabva ndazotora side remukadzi uya ndokubva ndazotuka zvekare amai vangu, ndikabva ndavaudza zvekare kuti vainge vari muroyi, ndo vainge vari muroyi wangu. So ndakabva ndazotora umwe mudzimai. Pandakatanga kudanana nemukadzi uyo wandava kugara naye pari zvino, akabva anditi inini ndainge ndiri munhu ainge ari very toxic. Saka mukoma mashoko iwayo akandirwadza, uye
paakataura neni haana kana kumbondiudza achindituka achindipopotera, akatondiudza mune zvakanaka zvekuti hana yangu yakabva yarova ndichitoona kuti zveshuwa zvose izvo zvaari kundiudza zveshuwa ndo zvandiri. Saka ndakazoti one day ndokubva ndazoenda kune umwe dokta uyo akazonditransfer ndokubva azonditi ndige ndichienda kune imwe shamwari yake who was a doctor as well. Ndakazoti ndasvika kuyakweya ndopandakabva ndazonzi inini ndine condition yesomeone uyo wavanoti is a narcissist. Pari zvino mukoma ndiri kumbozama kuti ndinge ndichienda kumatherapy kwacho, but ndiri munhu uya wekuti handina nguva yekuti ndinokwanisa kuumbawo munhu kana kungoudzawo munhu something that is positive. Ndiri munhu wekuti I am always negative, zvisinei nekuti kunenge kuri kubasa kana kuti mumba nemukadzi uyo wandinenge ndiinaye, kunyange mudzimai akanzi anenge atoita joke raanenge aita, mukoma nashe ndinototadza kana kutoseka because ndinenge ndichingofocus pama negatives chete. Even online paya kana kuri gunzi ndikanziwo ndakomenta, handikwanise kungokomenta even if it is someone wandinotofarira, ndinotokomenta something that is always negative. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungomukanda rafu zvekuti anobva atanga kuchema, so anoti kana atanga kuchema kudaro inini ndinobva ndabuda panze ndobva ndatanga kuchema. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, kune mwanakomana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murumewo ane makore 30 years ekuberekwa. Please vigaiwo makore angu, ndinotyawo kuti zvimwe kuda bhururu wangu anokwanisa kuzonzwawo confession yangu, so please hide my ears. Munongoisawo makore awo amunongonzwa muchida kuisa. Saka mukoma inini ndine umwe bhururu wangu uyo wandinowirirana naye and I feel very guilty. Handizivi kuti secret yangu iyi is it safe mukoma nashe kana kuri kunzi ndikatsvaka umwe munhu wekuti ndinoiudza kana kuti it is only safe with me. Zvakaitika kwandiri mukoma inini nabhururu wangu ndezvekudai. Nerimwe zuva takaenda zvedu ndokubva tazoenda tikabva tazononwa doro, takati tiri kuya tichinwa doro, then mukadzi wabhururu wangu akabva azonditextera. Panguva yacho iyoyo mudzimai wangu ainge achitori munzira achienda kumusha, saka akabva ati imimi muripiko? Ndikabva ndamuudza kuti tainge tiri kudoro. Akabva ati munodzoka nguvai? Ndokubva ndamuudza. Akabva ati ndanga ndichizama kuvabata pafoni apa she meant a husband. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichimuudza, but akabva ati no, do not do that otherwise you will get me in trouble. Akabva ati ndanga ndichida kungoziva kuti pamuchabvako kudoro muri kupfuura nekuno here? Ndokubva ndati hongu ndichadarika neko. Ndainge ndatosensa kuti this woman there was something that she wanted to tell me, and already I thought kuti maybe ainge afind out kuti bhururu wangu ainge ava negirlfriend, because bhururu wangu couple of days before she texted me ainge andiudza kuti iye ane girlfriend yaava kudanana nayo, saka ainge achisuspecta kuti mukadzi wacho ainge akabata mamessages mufoni. So ndakangoti zvimwe kuda ndozvavari kuda kundiudza. Akabva anditi please musaudza murume wangu. Ndokubva ndati iri bo. Ndikabva ndamuudza kuti munokwanisa kutibikira sadza zvenyu nepoko. So mukoma takazoti tava kunwa doro paya, ndikabva ndaona futi imwe message yainge yakanzi please no matter what you do tiri kufanira kuti tinge tichizotaura, imimi musanwa doro rakawanda. Ndikabva ndati alright, naiyewo here I meant a husband, ndinofanira kumuudza kuti asanwa doro rakawanda here? Iye akabva azoti you can give him as much alcohol as he wants, chitomutengerai munhu ange achinwa adhakwe mboko. Saka bhururu akazoti adhakwa, ndokubva ndazotorana naye tikabva tazofamba ndichiti ndinge ndichienda kunomusiya kumba kwake. Takazosvika kumba kwake it was somewhere kuma 10 pm. Takati tasvika pamba pake then ndokubva tazopakurirwa sadza. Ko iye ainge achamboziva here kuti ainge aripi? Saka akabva azorara. Ndokubva mukadzi wacho azondikumbira, akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichimubatsira kutakura murume wake tinge tichimuendesa kubedroom. Saka takabva tazobatirana murume wacho ndokubva tazomuendesa kubedroom. Zvino takati tapedza kumuradzika pabed, mukadzi wabhururu wangu akabva azonditempta because ndakati ndakamira
kudaro akabva auya ndokubva azomira pedosa neni mukoma zvekuti it was just too much. Apa nezvainge zvakapfekwa zvacho ndakabva ndazotongokaruka ndava kutomubata akabva ati not in here ndokubva tazodzokera kudining ndokwatakabva tazoita bonde. Saka takaita usiku hwose tichiita bonde. Iye ainge akalokera murume wake mubedroom. Aingoti paya patinenge tapedza kurara tose paainge oenda achinonoflasha maprotector mutoilet ndopaaibva azodarika achicheka murume wake. Aiti kana acheka kuti murume wake akarara zvakanaka nepozisheni yakanaka aibva adzoka zvekare nemamwe maprotector tobva taenderera mberi. But mukomanashi now tava kutorara tose tisingashandisirane dziviriro. Iye manje ari kunditi iwewe handisuda kuti mudzimai wako ange achikasika kudzoka kuno. Saka madam ndakatombova pabhani ndikabva ndavaudza kuti inini ndichatanga ndauya ikoko tobva tazodzoka tose kuno kuSouth Africa, because iye ari kuti iwewe neni tikufanira kuti tinge tichimbonakirwa nerudo. Saka ndozvatinongoita izvozvo mukoma. And I know kuti zvinhu zvandiri kuita zvakashata, kuti ndikaenda kubhawa ndinototsvaka mets dziya dzekuti shamwari yangu inge ichidhakwa zviya zvekuti anodhakwa mboko ndobva ndazodzoka naye obva azorohwa neblackout ndobva ndaita usiku hwose ndirere nemudzimai wake. Apa mudzimai wacho akabva aramba protector. Saka mukoma I feel very guilty nekuda kwezvinhu izvi zvandiri kuita. Bhururu wangu ndinomuda sekunge iye is my brother and iye he loves me too, and I don't even know what is going to happen kana kuri kunzi bhururu wangu akazofind out kuti ndo zvandakaita izvi nemudzimai wake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa yo.